guys ndakunzira nenyaya dzekupisa yii zvinorwadza guys sewicknel Chivhayo vakaita accident yo azvina kumira mushe as you all know kuti ndo mudharo wemazimota mahombe saka ipapo vaidriver fortuna ya 2024 ndo yachona vaenda nayo vaibva kupi vaibva kwamutare kunoita madeals avo as you all know kuti sewicknel Chivhayo ndeve madhiri saka ipapo vanga vane ivo nebaby roro rinotopisa ndakanga naungusitare baby chi arinyasombuditswa but as you know kuti hapana mukadzi asingade sewicknel kunze kwangu ndovadi zvangu nechidumbu chavo ichocho but yo it's african saka ndozvita sendozvikuitika guys. So guys, welcome to my YouTube channel and I wish you a Merry Christmas guys. It's Christmas and I want you to enjoy your Christmas and a Happy New Year. But I also could say saka subscribe saka ndova kwanzi nono bang so then rambe nchikunzira nyaya dzekutrenda nedzekupisa mastreets nezvekuitika guys nezvekapinyama nezvatisina kumira mushe saka ndonyachona iri kuitika pana sewicknel saka izvi zvatomhanyiswa kuchipatara kuSouth Africa nendege because we all know that Mr. Wicknel is very rich. He has a lot of money so he can afford kwese kwanoda kuenda kupi kwese kwanoda kuenda kuchikoro zvasiyana kuti dai vari mumwe munhu aita accident nobva mhanyiswa muchimbarare hospital yes ivo havachakwa afford ipapo. He has a lot of money anobva nesikoichi nendege 30 seconds 30 minutes vatosvika pachipa Jozi vakutonorapwa paipai saka izvo vari muchipatara vari kurapwa vasikana kunotaura kana kufamba pakatoshata ende pakaipa guys. So ndonyaya dzatinadzo muzuva ranhasi dzasewicknel dzekuita accident guys. Ina handichauya ndichitaura nyaya 1 at the moment. Ndakukuigira nyaya 3 kana 4 dzinopisa mastreet nedzinotrenda kuti zvifambire zvakanaka ndikwanise kukupa update yezvinhu zvese panguva 1. The other nyaya iri kuitika yakamira sona ndeya Holy 10 nani na Hilary Makaya. As you all know kuti Holy 10 ari married and ane mukadzi wake Mai Juju. Ndina singazive Mai Juju hapana na mother vemwana wake nanzani na baby mama wemwana wake vanoramba vaivaya but yo we will save that for another day. Let's just talk about Holy 10 and Hilary Makaya. Hilary Makaya ndiye musikana ekubhisirwa 50,000 yoya guys. Akanororwa ne50,000 Hilary Makaya aenda kunororwa kunaro atori nemurume wake but Holy 10 akaposta inatinga akatomposta nemistake but akutira kujustify akaposta Hilary Makaya akati aya ndo mahure edu aya yo imagine kuposta munhu uchimuti aya ndo mahure edu apa iwe nemukadzi wako kuroshingira kutoposta munhu wese ndofunga takamuona ndikurakidza ichi ndikukurakidza picture racho rakapostwa na Holy 10 kukubuirake kuInstagram akazovhura akati ndichavhura live pakavhura live akataura akati chi Hilary Makaya ndo mahure edu matozviziva saka mamatichi kanzikaone mukadzi kazvikanzive basa ndinoza kuita mahure ndeta zvandoda nenguva yangu apa imagine mwana wacho waari kudya iye Holy 10 yo ma1 kana waita mukadzi waHoly 10 unongova pama1 ndotonzwira Maijuju ndotonzwira tsitsi because Holy 10 ndevekushaya guys. Ungati murume wako akurora akukupostera mumwe mukadzi akutaura kuti ndohure rangu pakashata aperi kuti ndini mai vemwana wake ndindichava mai vevana vake that same person akudzoti vamwe uchaona kuti anenge ane vana 100 so vatiringoziva baby mama 1 ka muchazona ndi next 5 years ndakuzana baby mama 5 ana kukwana mukadzi yoyo murume yoyo. So guys, ndonyadzikuitika futi mumastreets. I'll come again with another update. Ndokudza nyaya dzekutrenda dzekupisa nevanonetsana nonse. Usakangana usubscribe on my YouTube channel. Ndirambe ndichidzoka ndichikuupdate nekukudza zvese zvinotrenda nezvinopisa. Ndinoda sarira kwega paplatform yanono azviite wangu. Yatise yatikubatise makuwa zvese